Nyoka Mabuna is one of the lieutenants by supporter anti-2030 movement. By supporter Nagata Sana Kupre Boom Showcase by some supporters of opposition Nagata Sana NelsonchamIsa, and he is known to be a real threat to the 2030 faction. Pangwa ine sekuzikana kwanoita kuti pangwa ine ari mumaoko emapurisa munyika yeSouth Africa, but pangwa ine pari nawo dziri kutaura kuti pane madevelopments ari kuitika extradition yanyoka yemabhunu tadzoke munyika yeZimbabwe. Ndoba subscribe like on the bell icon timbira pahendo yepresident and 2030 inobuda nyora chiti alert oposta shoni mnangagwa pamwechete nyoka yemabhunu sezvamuri kuona buda nyora chiti Sean is behind the extradition of Nyoka Mabunu from SA. They intend to torture him on arrival to force a false confession, incriminating VP Chiwenga and several generals of plotting a coup so they can arrest them, or they have created false evidence. Doma developments are pangwa ine according to President under the 2030 or to crash Canada. Now these claims are not yet verified. Kana kuti tingatoma solidify kuti ndechokwadi, but pangwa ine according to this post which was made by President under 2030, they are saying Nyoka Mabunu pangwa ine his extradition iri kutungamirirwa nemwana wemutungamiri wenyika anonzi Shoni Mnangagwa, but pangwa ine kuri kundizi upon his arrival pangwa ine ari kufanira kuforsewa kuti abvume false confessions. Pangwa ine ataure now yakuincriminata VP Kosano Chiwenga pamwechete nemamwe several generals uyu ndo vari kuplot a coup against President Mnangagwa, such that after they force him, now they can fire or arrest or do whatever they want with VP Kosano Chiwenga nemamwe generals. Though much developments are pangwa ine are they are being created as false evidence against the VP. In the comment section, there is a finger aim to leave on the subscribe or like up, the bell icon.